Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded here pa chitubu. Anditika chitubu chisingapu, chitubu che content, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. Anditika right, nyaya nayo zvamanje inyaya hombe. Ende pandaona video clip ndambonge ndichidhauta ndikambozuma ndikadaiso ndinonyasoona kuti bo here zviri kuitika, but ndazofonerawo mumwe munhu ari kulocation iyoyo akanditaurira kuti aiwa chiitiko ichi chakatoitika ndezveshuwa. Ndikafonerawo mudhara wacho akaita chiitiko ichi haangasiri kubatika pafoni, but zvatichaita tichamutsvaga touya naye panapa toita sei totaura naye, because zvinhu zvakadai soka izvi zvinoda tichizvinzwira kubva kumuromo yemunhu chaiye handitika hanzi from the horse's mouth. So without wasting much of your time, reka ndipinde mclip randauya naro manje ndanguya kuzotaura kuti inini personally na silent killer treat true ndofunga takuenda kunobata tiri kumapostori takunobata tiri kuchipostori. Sada kuplayera clip ra silent killer achitaura kuti vanhu musadisrespect mapostori nekuti Mwari kachinakirwa neview yemazuda ichipenya. Nditi tapedza ipapo clip iroro ndandazopinda munana miracle chishamiso chakaitwa naMadzibaba Masango panonzi pa Mount Darwin apo. I have someone who have confirmed kuti aiwa munhu totomuziya ende zveshuwa zvakaitika, so ndichatry futi kubata Madzibaba Masango tovabvunza kuti mudhara izvi bo here zvinhu zviri kuitika izvi chichiri kumbonyatsofamba sei. Handiti but ndokuzizai vakawanda munenge muchida kutotanga kutoshora musati mamboona kuti zviri kufamba sei. Handiti saka rega tipinde muclip iri mumbotanga matsurwa na silent killer kunzi Mwari anenge achiona mazuda. Anditika saka beratidzwa tari kuti chi silent killer nono tokuirene ndimarende right faka mazwano ndakupinda makrishano mapiano machi vaza mwangu ndikuvhura madhafu vaza manje nekolabha yangu navapostora yekuti vanhu muda kusora mazuda emapostori ande vaza why muchida kudisrespecta mapostori turi mazuda avo kuti Mwari anenge achiona good view anenge ari kumusoro. Mwari mazuda aya mumbodemaiona ka view kakekureflecta mazuda aya Mwari anoda nyika yake, hanzi Mwari anoda nyika yake. Sei imi muchidisrespecta mazuda mango munzwa mukomana achitaura. Handitika saka right now ati tijambire miracle munana wakabatwa naMadzibaba Masango ari paMount Darwin apa. Hanzi businessman uyu anga ane time akazvimba gumbo asiri kufamba. Handitika let me know what you think in comment section kuti bo here yakaitika apa. But so far I've got one person from Mount Darwin confirm, and we are still waiting for mudhara wacho kuti auye panapa anyatsotitsanangurira kuti zvinhu zviri kufamba sei, zviri kumbonyatsoitika here kana kuti inini manje kubhilivha kwangu kunonetsa baba. But reka tione kuti aufa mira tichamutsvaga touya naye panapa. Reka tipinde muclip iroro tione kuti aufa apo. Send arrangement to Gnesias. Adon fair rokinage yeso. Power hominage. Senda mama. Moto. moto moto moto. Munhu akutofamba.
Agora passa para o Urubu. Nice, Baba. Right, ndofunga mangozvinzwirawo mukazvionerawo mega nditika munoziva kuti isusu pachitubu panapa isoshanda nezvinhu zvine umbo nezvinhu zvine information iri verified. Saka what I would do, I think next video or next day kana mangwana kana kuswera mangwana ndichatry kutsvaga mudarachi Madzibaba Masango ndoya nawo panapa tonyatsokurukura nyaya yekuti bo here minana iri kuitika zviri kumbonyatsopera here chaizvo chaizvo kana kuti maskits anenge achiitwa, because nowadays auruza maprofita n'anga mapasta machi vangombavha ndo zviri kunetsa handiti, but iyo toda kuvaunza panapa kuti vachinyatsotaura nyaya yavo kuti bo here zviri kuitika zviri kunyatsoitika here, uyezve kana zvichiitika vanhu vanobatsirika sei, nekuti pakashata baba, pakashata handitika. So ndo clip ranga ndangoya naro ndikuratidzei minana yakaitika nekutaura kuti inini hangu nasilent killer tiri true hatisi kushora mapostori nekuti Mwari anenge achinakirwa neview yemapostori emazuda aya mawana. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.